zvakare patoilet yecouncil ndichicleana mutoilet mecouncil. Ndobasa randinoita. Ndakakwirawo dare rangu ndichiripotera Polite Chikanya anova mudzimai womurume wangu inini. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndimainini mudzimai wenumber 2. Pamusoro wanga uri musi wemandi kutanga kwevhiki rino tatiri mumusika tiri mumusika kudaro ndinoklina mutoilet yecancel saka kutoilet kwakameswa mva mvura bva yaenda saka vanhu vomumusika wakabva wanditi ah, imawasikana ndimunoklina kutoilet mukuziva here kuti toilet yameswa uye mvura kudzimwa yaenda patepi Ndobva ndati hapana chandoziva. Ndopandakadedza mumwe wangu andoshanda naye anonzi Mai Fatima. Tinocleana triple two. Ndobva ndati Mai Fatima wanzwa here zvaitika kutoilet hanzi kwameswa plus hakuchisina mvura. Ndandafunga kuti tonochera mvura patsime patinosichera paye paseri pemabhotiki padhuze neopposite netoilet yecouncil. Ndopatakaenda namai Fatima tichisvika pabuilding yetoilet yecouncil iyoyo. Ndakasvikira pane rudzi rwemota yepickup yeblue. Mota iyoyo yanga ina Polite Chikanya naamwene wangu wari mumota imomo. Wari kutotora odrop yawo yanga wabhadhara pa pane boutique rawaitenga pa uyu pawaitenga kitchen odrop yavo. Saka takadarika tadarika kudaro tichisvika pamugodhi paipai ndakabva ndati ah mira ndichere inini mvura ndichiudza mai Fatima anowamwe wangu wandoshanda naye. Ndakabva ndakanda chitini mutsime. Chakandinetsa ndechekuti Polite patakadarika aicheuka cheuka achicheuka cheuka ndobva ndati kune mumwe wangu ah amai Fatima zvikanzi chii ndikati ukona here zvikuita munhu uyu zvikanzi ari kuita sei ndikati tarisa zvikanzi ari kungocheuka cheuka ndakati iwe uchitarisa chitini chandaisa mumugodhi ndakaona kuti zvii zviri kuitika zvikanzi amai Fatima waya ahoraiti ndobva atarisa chitini chechii ndobva ndacheuka ndakaona Polite abva paseri pemota yepikapu yerudzi rweblue iroro Achifamba nhanho dzinoita dzitatu kusvika panenge ndafamba inini kuti tipfuure tiende kumugodhi kweku. Akabva anokora dhanga rake bvaarisa pajira pa rezambia jira iro rerudzi rwemakala akawanda wanda. Anokora kudaro ndakabva ndati kuna amai Fatima, iwe munhu yandinokora tsoka. Zvikanzi sei wadaro? Ndakati ndiri kukuudza chokwadi. Aita sei? Andinokora tsoka. Zveipapo nguva iyoyo ndakabva ndasiya chitini ndakatoita chekukanda pasi. Ndobva ndafamba ndakuenda kuna Polite. Ndobva ndasvika kozi panga tiri pacho pangodhi papo taitoona zvinoitika zvakangoita kunge panapa nepaclassroom. Ndobva ndafamba bva ndasvika pana Polite pai pai. Bva ndati ndakangosvika nekuti ndipe chi dhaga retsoka yangu yawanokora. Polite akandipindura muromo wekuti idhaga rako here? Ndakati hongu kozi ndadarika neapo Wakatarisa tarisa wakanokora chi dhaga rangu. Akandipindura muromo wokuti ndanokora dhaga rako iwewe ndoda kukugadzira pamusaka pokuti ndiwe wakauraya mwana wangu. Mushure mokunge Polite wachoone akaita mwana nemurume wangu akafa. Ndopaakataura mashoko iwawo. Ndakati aiwa ka inini panapa handina kuuya kuita zvenoise newe ndauya kungonokumbira chi dhaga rawanokora. Polite akarambira dhaga iroro ndobva afamba ende pandakasvika ndakasvika achisunga fundo yekupedzisa pazambia rake pedhaka ranga akabata akabva afamba bva asvika padhoo remota iyoyo bva avhura kudai bva agadzika dhaga riye pasiti yekutanga kusaidi kwanga ari ndobva anditi madhemi ndakunyarai nguva yakareba moti ndakafirwa mondibvunza zvedhaga renyu dakukumamisa ndakaramba ndakamira ndakatofunza kuti pamwe ari kungojokowo zvake akatendeuka polite vandichifaiti vandachivhara neruoko ndobva anditi chimwe ndo pandakamudzosera ndamukurira amwene wangu wakabva wabudikira ndobva wandibata maoko wandibata maoko polite ndopaakanga akundirowa ndakabatwa maoko naamwene wangu inini amwene wangu wakabva kuharare vanogara kwaseke kuchitungwiza ndokwavanogara iye polite wacho anga abva kunjanja auya kunotora kitchen nhingi odrop yake iyoyo yanga akasiya akabhadhara pahardware saka mwana wangu pawakandibata maoko ndakabva ndati ah, tete mukundibatirei bcause ndakafunga kuti tete wangu anditengesa madrinks pamusika paopposite nepatinoshandira ndopandakavati baba ndona handimama ndikati ko mama mukundibatirei zvikanzi ndinotokubata ndirespect ndinotokubata koziwo uri muroora wangu ndinyare ndomawedzi awaitaura ndinyare uyo achindidini achindirova ndopandakati ah mama musandibata ema eh, muri kuda kuyananisa anditi nini ndiri muroora wenyu mukuti munondibata kozi ndiri muroora wenyu maibata polite ari kurowa mobata inini toita bhanza ndokunonzi kuyananisa kana muchindibata inini ndichirohwa napolite kuyananisa here vakati ndinotokubata Mai Fatima wandoshanda naye ndopaakamhanya mumusika akadedzera akati vanhu wee huyai kuno Tsitsi ari kurwiswa. Vanhu ndopawakati aiwa haasi kurwisa mumwe wake waenda naye kunochera mvura kuti wakirine muterere zvikanzi aiwa pane mota itoripo yakamira ipapo nemumwe mukadzi mujaindi akabata Tsitsi asi pane musikana ari kurovani Tsitsi wachona. Vanhu vomusika ndopawakauya nevamwe wakauya wakawanda womusika pakabva pauya mama wangu inini nyakundibereka bva wasvika ndobva wati ko chii ankurungai chii saka amwene vangu hawana kuona kuti wawa kutaura naye ndaankurungai wavo wakabva wati musandibati zvikanzi namama wangu inini wachibvunza amwene wangu mwana uyu ndimi akazvara here ndopa wakacheuka zvikanzi ah, amukurungai zvikanzi ko mukubatirei mwana zvikanzi andomubata kozi muroora wangu Zvikanzi namama wangu munobata here muroora wenyu wacho toti muroora wenyu munomubata here achirohwa nemumwe mwana handiti dema muri kuda kuyananisa nhaya mukurungai maibata mwana uku mumwe mwana obatwa uku here mochibvunza nyaya kuti vana chii chamunoroverana zvikanzi naamwene wangu ndinomubata kozi muroora wangu ndinotomubata mama wangu wakabva wandibvuta ndanga ndakabatwa kwete mbijana ndichirohwa ndopawakandibvuta wakatoita kakumbokakaritsana kuti inini ndibve ipapo ndakabatwa kudaro mama wangu ndobva wandibvuta bva wandibata wakabva wandibata futi muoko sezvandakaitwa izvozvo wati mwanangu siyana nazvo chii chaitika vandati mama Polite andinokora tsoka ndobva ndamubvunza vaatanga kundirowa ndakumukurira mama ndobva wauya bva wandini bva wandibata zvikanzi aiwa chiregedza kudini kuchema chihandeichi kupolisi tinoripota Chinondinetsa ndechekuti musi watakaita izvi uri musi weMonday iwowo ndakabvarurwa hembe naPolite aindirowa achindibvarura hembe because taiidzoserana one taidzoserana asi ndakazokwirirwa pakuti ndandabatwa maoko naamwene iye achirova akanhonga zvidhina achipotsera ndaizvenga hembe yangu yabvaruka yakabva yanhongwa nebra ndakatorishaya handitorina rakabvaruka futi saka hembe iyoyi yekuti tichiibatanidza kudai haichakwana hembe jira rimwe racho risipo handisizo kuti riri kupi ndopakanowana womumusika ah vanhu ava vanojaira ngatitorei dhagachi rawanaro mota yanga ine mumwe murume wanga wanawo yemwamwa ndiwanomuziva murume wacho wakauya naye dhiraivha wawo akabva ada kurivhesa mota zvikane vanhu hoo hapana kwaunoenda tikuda dhaga riri pai riri mumota imomo dhiraivha uye akabva apinda mumota mama ndobva waenda nedhoo rekuseri bva wanovhara dhoo neriya mama neriya ndopawakasvika bva wavhura chidhoo cheiyo vachita chekudai so vachavhurika saka Polite anga akagara pasiti rekutanga iyi tsoka yanga yaiswa pasi pesiti kusaidi kwanga ari kweku mama Neriya ndopo wakadai chidhoo cheche bva wamudhonza Polite uye wachimubudisa panze wachida kuwana kutora dhaga wakabva watora dhaga riya vanhu vose vakuti ah dhaga rawanikwa dhaga rawanikwa tsoka yabuda tsoka yabuda takabva taenda kupolisi nguva idzodzo ndatasvika vandaripota nyaya yangu semaityira anga zviita ndobva ndawatsanangurira mabatirwo anga ndakaitwa kozi musi iwowo ruoko rwangu rakabva razvimba ndakatozoenda kuchipatara mabhuku acho ekuchipatara ndinawo vandanzi iwewe saka udaenda kuchipatara here ndikati hongu ndinoda handiziva kuti ruoko rwatyoka here kana kuti rwapesana zvikanzi horaiti vandanyorerwa tsamba mupolisi yekuti ndiende kunorapwa mufunge ndakaenda kunorapwa kwekuye mandabhadhara mari vandadii zvikanzi toda kukuita skani saka papa skani murume wangu wacho yanga aripo zvikanzi kunodiwa mari naofisa moyo ndowakatitonga ndowakatisunga wakatiitira nyaya dzacho zvikanzi panodiwa chi mari yekuti munhu arapwe saka ari kuburitsa mari ndiani papa natete wangu vanonzi Rosa haana kukwanisa ndowakati ah, ndomuperekedza hangu bva apiwa mari nemurume wangu yekuti ndinorapiswa inini takabva tasvika pahospital zvikanzi mushini wedu wakafa wekuti nditorwe uyu x-ray iyeyi yokuti ruoko rwacho rwakwara here vatanzi endei ku24 iripo 24 pamuriwo vataenda ikoko vatasvika vatataura nyaya yangu zvikanzi bepa racho reporisi nderipi vandati iri ndo randakanyorwa kuti ndirapwe zvikanzi oraiti zvaudaitwe zvikudiwa 30 years pakanga pane 20 murume wangu vaafanirwa natete nyange ndiperekedza waya hanzvadzi yemurume ndobva wati ah, mukoma kunoku ndine 20 us but pari kudiwa 30 us yekuti chi mudzimai aone kuti akakwara bhonzo here kana kuti chii chakaitika semunhu anga akadini anga akabatwa zvadaro murume wangu anoita nguva akabva asvika zvikanzi imari zvikanzi 30 us vandapiwa 30 ye ndinoenda pareception pandanobhadhara ndabhadhara kudaro wakabva wandidedza murume wangu akabva andidedza zvikanzi iwe e, mabhadhara mari iwe ukunyatsorwadziwa here ndikati inini ndikurwadziwa kozi musi wacho zvokuti kana 5 lita yemvura kuisumudza kudai ndaandisingagoni kuibata nemarwadziro aita peni yandainzwa paruoko rwangu. Akabva anditi chi iwewe ka chiita kuti upihwe mari 30 us yawanyoresa kuti uonekwe ruoko iri tinobhadhara faindi kozi mari yefaindi handina. Ndikati ah, manje risiti wanga wanyora zvikanzi ayo totaura nawo ofisa wanga waripo moyo waimbwa wati ah, oraiti totaura nawo kozi nyaya yenyika iyi kuti ibudirire mogona kutobhadhara faindi panapa papolisi musati maenda kukoti kozi yaifanira enda kukoti musi wechitatu. Ndobva tabuda bva tasvika bva tasvika pane mukadzi wacho akandinyorera akandireceptira receipt ndobva handiti kuti tikudzoserei mari madha hazviite kozi receipt tatodini tatonyora ndobva ndapa chichemo ndakati ah chakuitika ndechekuti kwabva ripoti kuporisi yekuti titange tabhadhara faindi ndo kamuriwo paakabuda paanodedzwa nasister waye waye wakandinyorera receipt bva wati chii chikunetsa zvika munhu yaanyoresa receipt achiti ada kutariswa ruoko rwake but kwakunzi kwakubva futi ripoti yekuti kupolisi wada kutanga wadini wabhadhara wa faindi ndo kamuro paakati ah zvina basa zvinowanika mudzoserei chi mari yake 30 us yega ndadzoserwa ruoko rwiya rinozoonekwa asi kuhospital ndakangonyorwawo kuti maparaseti vatatobuda vatadzokera kupolisi koko tasvika zvikanzi naofisa moyo waya mazowirirana kuti chii zvikanzi nemurume wangu ah, kuti angobhadhara chii afaindi pana zvikanzi ahoraiti maita zvakanaka kozi nyaya yenyu yakaenda kukoti munozobudisa mari refu than iri papi iri pa zvadaro eh, murume wangu akabva ati ndakanotorwa tsoka napolite chikana Zvakaitika ndezvekuti inini ndakafirwa nemwana paine 9 months. Mushure ndisati ndafirwa nemwana uyu ndine mameseji andakasenderwa nemukadzi ari pasaidi pangu. Ndimaiguru. Vasenda mameseji, vakasenda mameseji vachiti nekuti mwana ane dhei raakachema usiku ndobva vandoloja navo ndobva vati mwana anenge asi kunzwa zvakanaka hazvikwanise here kuti udze baba wacho nguva iko tione zvekuita ndobva ndafona ndikati mwana kuno ari kungochema asi handisi kunonzoziva kuti chiri kumurwadza chii kwakaedza akuita zvekufema mwana ipapa anga ine three months makuseni ndakuti ndichitsvaga kuti ndowanika kubatsira mwana sei ndakamhanya kurusefi kuclinic ndobva ndadzoka ndadzoka ndangoti gare gare mufoni mangu makapinda mameseji foni yachona yakazofa zvane zvane nguva mameseji akapinda mufoni mangu ndakanyora hangu pasi asi rega nditsanangumaziva yekutanga yanga akanzi usiyane neunhu wekutsvaga murume wangu uri hure remunhu uchamama ende uchazviona ndomameseji andakaisirwa Of which ndozvakazoita kuti ndiwe akadya mwana wangu nekuti ndakanzi ndichazviona ende ndichakaura ndakanyorwa nezvinyadzi zvimwe zvekuti ndozvakaita kuti ndizomuti ini ndiwe akadya chii mwana wangu nekuti ndakapiwa warning kudhara mameseji anga akawanda ndinokwanisa kuvhura kumaverenga. Message number one yakanzi iwe usiyane nekubvunza murume wangu uri kupi uhure hwamuri kuita ihoyo wakutoonana kunge Une murume sorry kwasori ukaona kusauya ikoko ukati unodiwa ndobva ati kikiki ndinaye ari pasaidi pangu ikoko uchamuwana kana Jesu vauya ehe wakagonawo wakahura mwana ehe vakagonawo vakahura mwana kuhura kunosiyana umwe anohura chirwere iwe uri nani Wakahura mwana uchamama ndobva ndaisawo message yandakanyora apa ndikati very sorry imhinduro yemameseji asena ndobva ndangosiya zvakadaro zvikanzi iyi very sorry yawanyora uchaitsanangura ndauya ikoko taura nechikomba chako chikuda kutaura newe ndo mameseji akabva kuna maiguru vangu Kurwa kwatakaita akauya pamota yandaive. Mushure mekunge mwana ashaika zvinhu zvangu zvezviri kushambwa pakaitika kakutaura kekuti paroda environment tichinje kwekugara kusudurukana kuitira mutauro ini namaiguru. Inini ndochibva munzvimbo yeshamba ndoendawo kwandinoenda. Ndopandakati pakutakura zvinhu zvangu ndine wardrobe yandakasiya ndabhadhara kumashop yandisina kupedzesa. Then ndakabhadhara 100 kwakasara balance ye60 wardrobe yaita 160. Pakunobhadhara ndakapinda mukati mushop ndobva ndatarisa mukomana wemukomana anga arimo takutsvaga risiti nekuti karisiti kewardrobe kandakabhadhara ende ndisina akutsvaga mubhuku rake iye zvaakanyorawo. Ndiri mushop muye maiguru vangu vakapfuura nepamberi pemuti vaine mumwe mukadzi waveve naye ndobva ndabuda mushop muya muya risiti rawanikwa mukomana karwa ndinokubatsira here kuisa mumota zvikanzi kwete rega nditsvage munhu wandinodi wandinobatsirana naye wechirume ndobva wakubatsirana inini ndamira pamota paye ndouyu paakazosvika wodropu yaiswa zvikanzi wanokora ndanga wanokora tsoka yangu ndikati panapa pandiri ndandakamira pabhodhi remota pandiri panapa tsoka yacho natora haana kukwanisa ndobva atanga kundishauta Mambo masangano Ah, ipapa handina kupanzwisisa hanzi ndambopfuura ndofunga kutsanangura kwaita vati ndakapfuura nepamota ini ndai ndiri mushopu zvikanzi vanokora tsoka yangu tsoka yacho tanzwa vachiti yakazowanikwa iri kumotokari ndizvo here kuti yakawanikwa ndiri kutsanangura ndofunga tichasvika aiwa racho rakazowanikwa iri kumotokari inini pane ndakamira pabhodhi pemota hungu kwete but risiri dhaga rangu inini inini pane ndakamira pabhodhi remota iroro vakasvika vandipopotera takurwisana vamwe vemusika vakambva vauya vachibatsira ndofunga ndakakuvara apa vachirwisa kudaro ndopavakanovhura kumota pane chijira chinenge chine mavara egreen chakangoda kuita sechandakabata ichi asi chiri chikota chezambia ndochavakauya chandaibvisisa madziwa ndobva vatora zvikanzi tariwana dhaka iri tinaro dhaka kuchamama ende toda kuisvitsa kure vakandiudza mashoko hure musika wese nyanhasi pandiri wakazara kuti ndiri hure ndozvandipa kuti neshungu yekuuya nelist remurume wangu raakaroora kumusha kwedu Zvanzi Ndatenda namambo, hako. zvanzi namambo, ichokwadi here chekuti dhaga riye ramakanotora riye makazwanwa nina Jira ramafurisha madziwa rakanzi rine dhaka makariona here vakatora jira rachona asi handisi kuziva kuti rine dhaga here kana kuti harina Patikatorwa vakapfuura kumateru kwechichivhi tikati a koivhu zvangu here ipapo ndinoda kupupura chokwadi ishe wangu handina kubvira ndakati ko ivhu ende pavakandizvuvira panze zvavakazoita mumota umu maiti kabhegi keblack ndombe mune chinhu changa chandandibvisa madziwa zviri pasiti nechiwalet chechine 3 dollars motikari ndeyekuhaya haisi yedu Motikari yekuhaya inoiswa jira romadziwa pasi pasi pesiti izvozvo zvavari kutsanangura iniwo pasi pesiti handikuziva nati motikari yekuhaya inoiswa jira ravabvisisa madziwa oisa pasi pesiti kwete pasi pesiti pavari kutsanangura ivo ndopavari kuti vakatora jira asi jira reriri pasiti nekuti ndichisumuka ndakagadzika zvinhu zvandaiye ndakaisa pamakumbo pasiti randaiye ndakagara ndokuchienda kumukomana tinamwene namai vangu asi vaivepo panyaya ndamwene Ava amai vati Joshua dhaga mabvunzo emuchinzi ko dhaga racho munoziva pamati hungu manzwa kana vana kutonga zvedhaga zvaitwa naamai avo anini izvozvo zvamabvuma kuti ye asizvo here mabvuma mega ndinoti ipapo pabvunzwa kunzi rakazoonekwa here dhaga Ingabva mati musika yes. wese ini ndakazoona rakajira rangu rabatwa kuchinzi rine dhaga Nyaya dzikasitaurika mhosva inotambirika ngokutambira chingwa kana rire sadza zvakanaka kupfuurira kuti muwirirane zvotangira pakuchinda amudaiiaamai ndikuzati dhaka mukuzoti rakaoneka Asi mandiramurira sisi mati hungu. Baba vataura mati hungu. Mamboziva here handizivi kuti hungu yenyaya ichireva kuti Hongu yange ichireva kuti jira rangu inini ndo ravakatora vakaisa dhaka. Saka dhaka rakazosumudzwa rikawanikwa. Alright, angaitaura here? Pamusoro yeoda. Inini ndina amai vakabereka tsitsi. Tsitsi uyu. Amai vakaona kubvarurwa kwese kwehembe yaTsitsi akasara asina kupfeka vari munhu. Vakatora apron yavo vakasunga Tsitsi nemutsi vakamhanya padhumbi vakatidaidza vari munhu. Koita mwana wangu ndasvika vachiramba vakadzipa mwana achirohwa nemumaoko. Ndini ndakasikotakanura. Asi ndine mashoko andakaudza mutende kuti makaita accident mune simbi. Vanhu vaivepo ndokuti amwene vanoda kurohwa, amwene vangu ndikati musavarohwa. Vakaita accident pacross pakafira vanhu. Body yavo yese isimbi musavarohwa. Havana akavarohwa. Ndokuzvuzvurudziwa uyu aviga dhaga vanhu vakatomboenda kodyo vachinovhura madhirozi vachidii. Vanhu vakanga varipo pachaunga ndovakati rapfekerwa pasi pesiti. Akatora dhaga handisiri asi mwana wangu aripo Lois Sairezvo. Nepepa rake nehembe dzacho. Ngauye musana wacho. Toramba tichitenderera. Kukorera kwakanaka sisi. Pamusoro zvadaro vedare. Ofisa vakati handisi kutora statement kumusika. Kunoshanda amai vaTsitsi, kunoshanda Tsitsi. Statement yangu vanhu vakaforomoka kubva panotengeswa mabheri. Statement yakatorwa kune vakauya kunoona fight. Vese vaipupura kuti anga akabata munda amwene. Vese vanhu vaipupura kuti anga akabata munda amwene. Amwene kupolisi vakati ini ndakatorohwawo vakanzi nemaofficers makadii kumama. Ndokuchikumbira maofficer kuti ndakuenda neproperty nekuti mota ikerekwa. Tinonyura mari yatatara. Asi mangwana ndichange ndiri pano. Kusvika vanhu vabvise fine vakarara chipiri vakabuda manheru usiku kuma 6 havana kutsika. Mvura ijira iri. Zvinofunga zvasi zvatikuda zvinowanika imomo naye. Ayi tsoka haina basa. Unobata. Amai bati bati madziwa. Bata ime. Asi ndiri kuona mejeje. Angani kubata madziwa. Mama vaseka. Zvinowanikwa. Chautori. Chautori vhura. Oh, Ratidza vanhu madziwa. Chikorera. Izvati kusvika kumapenalty. Izvi zvinoda kuti munhu ukurumidze kupa zvimwe zvenyaya kuti ah zveshuwa. Maona sabhuku ababa akangwara iwe. Akurumidza nyangwe ndada kuramba achitaura chete akaindivhara kuti nyaya ita sei? Ndozvawakafanira kuita sisi. Mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti waidii? Specific ndibatsire kuti ndisunungure ukandikumbira kutaura zvandinogutsikana usanyepe zvinobatsira kuti muende mberi zvakanaka usanyepe ako Mukadzi wechipiri ndozvizwisa hondo zvamunoda kurwa. Zvizwisa. Taura chii. Inini ivhu rakaiswa apa handisirini ndakarisa. Asi jira riri nevhu nderangu ndorandaibvisa madziwa ndanga ndakagadzika pasita. Madziwa anoita sewaaiswa jira. Anomera. Rasai tsoka iyi. Evidence anayo kudhara. Chirasai tsoka. Ndichivapa anoziva madziwa. Handisati kubata because hazvina basa rese. Ndinongogeza maoko. Totora makusini. Sabhuku ungaitwa kubata madziwa. Aiwa. Jira iri. Handipokoni bati. Ndikazitange iri jira iri. Iwe usatamba neni ndokuripisa mombe dzinofamba. Ukaita zvekutamba. Oh. Enda kana pakona imodzi nemadziwa. So, ebata akakokudzungere. Ndojira rako remadziwa. Ndipe kona imodzi nemadziwa. Sauise nguva anochenuruka madziwa iwo urakumbidza ini ndatonga nyaya dzakaona kupfuura iwe iwe dzaunotonga nemurume wako neshoma pane dzandinotonga mudare here kuti madziwa ukabata pajira unotsvaga nemaoko kuti akaomarara tofanira kuomarara kana aoma ndipo kunokuswa sabo oi chendwa kubata chete Ewa, unofanira kukuponya. Ipai. Umodza nemwani vanhu vanorumbedza nai. Vakawanda. Kungozwa tunyaya tukura tumwoyo mwoyo yanga iwa yamunokuira uchizomuka kusvika upoteredza kuti inini siyai nazvimodza neni. Chitaura nyaya. Tusu. Aida musha mwana wake. Amai anozvitenda kuti aida musha. Maguma ane zvaida kuita maguma. Zvaida kuita mwana wenyu. Hazvina basa kana akaita chandide muroora nguva ino. Kasi ane paari kuenda. Zvinowanikwa. Vadii sezvakafanana varoora nenyaya. Zvakafanana. Maita sisi. Do do aristoka evidence. Maita gara yenyu mashure. Kumbira ruregerero mwanangu. Kumbira ruregerero nemwoyo wese. Ndina kuzoti amai gukura dzandira tichawakwana. Ndii. Asi mubvunzo wangu ndoti upindure waida kuita sei? Kuverengerwa kuti kufunga mubvunzo iwowo. Vanobarika waida kuita sei? Wasazoti waida kuita sei? Eh? Mwanangu, kukorera kwakanaka. Kuupinda mumikoyo. Unowane nhamo. Dai nhasi wanga uchitaura iwe kuti jira ndere mumba motikari. Sisi. Iwe uri kuti jira nderako. Mota haya wakone kuri kugadzika zvinhu. Unoti pakasvika vanhu vachitarisa pa panogarwa nemunhu havana kukwanisa kuwana jira. Jira vakazoona raapasi. Ndivo vazhinji vazvichitaurika. Jira rikazotorwa raapasi pesimbi. Iwe waiti here ukafemba madziwa upaka pasi pesimbi. Ngomotya yepedza. Paive nechitupa. Kawallet kenge nechitupa ne 3 dollars nejira. Iwe sisika. Ndakasiya ndazvisa pamusoro. Iwe iwe ka. Iwewe. Murume wako ari kupiwa. Eh? Ngachuma takuda kunyadzisa. Woza topa mukana wekuti ndokunokurumidza. Ushandise. Tomudaidza here kuti totungana tega muno. Tomugadzika here pasera. Eh? Enda panze. Enda panze. Ukuona zvakanaka. Eh? Ndikazi. Uende seri bali. Eh? Hauna ruzivo. Eh? Waenda kunaye kunani? Inausaenda kuchaji kuzoa chinesi. Manje ndira kukuudzai amai. Wakaona munhu anorambira secret yakadai izvo. Anokutodzai munhu. Muchadira madhodhi mumwe zvese zvinoda aine panhamba one ada kuzvishandisa. Yausaine kuno. Inonosaina nekuchaji. Waramba kutaura. Ndada kuyananisa nevamwe wako. Sumuka ndokusaina. Ndozvauri unopinda nzara. Misire mombe dzake dzakatinoka. Ngaabvume ngaabvume nyaya yake amai. Ngaataure nyaya yake amai. Sumuka sisi, mupe mombe dzokwana. Uziva uchitaura chokwadi. It's a choice. Amai. Kana ari achifa nenzara ndamuti ngaataure kuti aida kuita sei. Wokumbira regero sori hako ndaida kuita ndaida kuzoita sei ndaida sei ndaida kuenda nayo pamweni. Vanhu vari kutiwadza naye mukujairira. Mune vanhu vari kupa vana mushonga. Dzimba dzenyu dzisi dzanzokubikirana chete. Takusvika kana kuchengeta angaiwa izvo. Takudzitya dzinopedza isusu. Ah, tembo muchara nalosi. Pandaiona yese njiva, nditaisarere one. Pa! Dziona dziguruka dziri two. Tora imwe chete ndodya zvangu. Mise mombe fo kana asaini. Kana achida kutaura kutaura. Chakamira. Ndanomubvunza ndozvakuti hanzvadzi wakarambwa ine murume. Saka Murume kana usina kurambwa chikuda kuti unzwise zvitaura changana chii kumba kwaunogara iwe. mise mombe fo. Murume wayo anofara kana achinge wakuti kuti mhosva yangu inomefoka inobhadhwa nemurume waona chako iwe. Anozofarira murume. Kuenda kuda ndofunga kuenda chikoro. Tenda sana changamireka kugadzira imba yako. Wadaita sei? Wadaita sei? Wada kurivhesa. Wada kuenda naye kunani? Tsoka yake. Aiwa. Wataura nemurume wanoudza. Aida kuita chii? Akakuudza kuti chama. Saka waida kurivhesa. Saka waida kurivhesa. Akakuudza kuti kana munhu ukadzokera munhu unorivhesa ndiye. Nemama ndini. Unozivawo? Wakakuudza kuti uyu ndiye akauraya mwana. Ndiye akataura kuti uchamama upenyu hwese. Alright. Saka zvese zvandambosangana nazvo kana pari zvino ndinongotarisira kuti Yeah. Unotanga wazvitsvaga here kuitira kuti unyatsowana chokwadi chakazara kuti zvaitaurwa namaiguru zviri pamwe ndozvikukonzeresa dambudziko. Hauna. Anotiudza kuti pachipari kana munhu arwadziwa anotaura zvite zvinyangadziwa. Pane humwe huroyi hunobuda pangoma husina munhu kana kuti hunokonzeresa kuti vari kunze vapindire vanga vachida kupinda zvavo asi vakuteera muromo wavo. Zvinoreva nezvei? Kuti zvinouraya mwana zvakasiyana siyana pamuri. Mimwana kuti dai. Amai, ndakunzwisisai. Munozoshandisa mushonga wenyu. Makabatwa kuti mashandisa ndizvozvo. Eh? Kasi munhu aipa mushonga ndiye. Eh? Ada kuzononoka munhu kunyange kushandisa mushonga. Hamuchazozvitaura. Unonosenda munhu kufa. Because inini handinoramba kunyengetera. Ndine vamwe vanokutuka vakawanda. Kurumidza amai time. Uri n'anga. Iwe mwana. Ivo vachisaina amai but amai ava vanhu vakaita. Avo kubata kubata muroora muhombe uye achirova ushu. Ava amai vanhu vasina kunaka. Vanoda kukanganisa Makabata mai bata muroora mwenyu muhombe uye achirova sei. Kuti tibate ushu handiti ndinomuda. Ndakauya nemota naushu tazvise zvinhu zvake mushamba. Uyu asara achigara handiti uyu asara mushamba achigara nemurume wake. Ndomoyera ndakaita naushu. Ndakumbirwa nemwana wangu kutoti ndichida kupindira nyaya dzavo. Nyaya dzavo handiti. Asi kuti kana ndaudzwa kuti muroora wenyu muroora wangu. Muroora wenyu muroora wangu. Handiti. Batsirei. Makagona. Ndakabata ushu. Kudai makagona asi pane pamakatadza. Tiri kuti isusu kana vanhu vachirwa munoenda pakati. Kana zvichida kurova zvirove imi. Chinobva uku nechinobva uku ngazvirove imi muri pakati. Ndozvandanga ndakatoita. Ini hamuna kudaro saamai. Makati wangu muroora ndovandida kubata. Mama pa uyu mukadzi. Nokuti kana dai kwari kubaiwa nebanga uyu aitobaiwa. Pangaita amirai, pangaita mukana wekuti uyo anga asingakwanisi kuita sei? Kuzvidzivirira. Kana muchipinda pakati, endai pakati pevanhu. Zvinobva uku nozvinobva uku zvisangane nemi. Kana zviri zvibhakera zvirovenyu. Zvibhakera zvakatondirova. Zvakakurova here? Eh. Asi mabatiro amakaita manje kuti Ini ndakataura uyu kuti siyana nemunhu uyu abvise zvinhu zvake muno. Ndo matorero anga Yakabvaruka yemuroora mukuru. Kuti yemuroora mukuru ibvaruke. Handiti uyu muroora mukuru akanga akagarira mudiki vakanga vakagarirana vakadai uyu akabata uyu hembe apo handiti ndopandakachitakanura uyu ndikati ai zvauri kuita ibvapo ndobva ambobva asina kubvaruka hembe kana kuita sei ndobva tamira ndobva ndamuti chii chiri kuitika Vati tamukoronzwa. Ndikati mirai titaure nyaya yenyu. Dai wauya kwandiri wanditi zvoni ndinouya nemunhu anokorotsoka yangu mambozviona uyu inini ndasaidira uyu kana kuti ndisina ndisina kunzwisisa ndopawaisheedza vanhu vouya morwisa kana kuti motibvisa nyaya dzakawanda Alright, ndikakubatsira yana. Amai, ndinoda kuti titaure. Chengetesai Amai ndinoda kuti mutaure. Ini mambo wacho. Ndamuya naye. Avari kwavari mukadzi mumba mimi. Vakasangana. Varoora ndevenyu. Ava vana venyu vana. Vese vari vairi vana venyu. Mutora masaizi. Ane mukadzi. Ukudei mwana? Lauripi. Mombe 4. Ari right. Taure. Taure. Bra rangu rakademuka harisi kutowanika zvamuchose. Takada kutarisa hembe iyi yakabvaruka kuijoinidza izvezvi kuti tisone zvangairi haisi kukwana. Zvekare dhaga rangu rakanokora. Handiti ka? Wadzwa ataimira mombe fodzi taramama hazvina kuita chiripo ndechekuti muri vamurume mumwe chete maita machongwe mairi iri jongwe iri jongwe maita rimwe jongwe futi ramukawirira imimi saka ndoda kuti mudzoke muite chi tseketsa mumba umu iyozvo mese makakumbirana but first iwo ah, munhu abata mushonga akaipa too dangerous une makore mangani eh? 23 one nemurume wana wangu akashaya asi umwe mwana wangu Kukumbira kuti kukumbira mibvunzo uchitaura zvese zvawakaita haisisiri secret ndakuti mumiri basi injoriyanaka pane mupostori so aifamba nakadzi ake vese ndaishaya kuti akaita akavaita sei bona mbavha uirombe vakati zibira tiwirirana Kumbira regera ndizoda kutanga ndiyani? Unovaziva? Unoda kutangwa ndiwe unokora tsoka. Ndiwe utanga. Tanga iwe. Unoziva ndama inhingi unovaziva. Amai. Mai Dini. Mai Dini. Nenhau yenyu. Nenhau yenyu. Ataura ndaida kuita revenge kuti mwana wangu anga afa. Aa, taurisawo. Chamai. Taurisai zvinenge zvichinyorwa Taura. Taurai kuti. Ha? Auzive. Wagona. Zvese mama futi ndipinza nezvakauri zvabva kuna amai guru. Amai guru ndipinza kwauri zvabva zvikuitwa kwandiri zvabva kwauri. Ndoda kuti muwirirane chete nyaya yangu. Toda kugara zvakanaka pamurume wedu. Taurai. Toda kugara zvakanaka pamurume wedu kwete kushandisa mushonga pakunokora mutsu. Ungatogara mugona kufambidzana. Handisingazive murume pamwe anogona kuti mukadzi wangu ndichiri kumuda kwese murume wacho. Mukadzi wake ndewake? Eh, ndewake ndozvandikuti Kwakati mufambidzane. Makati? Fambidzane. Ah, pamusoro yedare izvo zvandizvikwanisa. Wakumutya. Eh, ndakutotya. Aiwa. Imimi manje, tarisai kuti munhamo dzemusha kwangu munenge muchibata muri pai? Iri pamwe chete. Iri pamwe chete. Saka kusvika kwenyu kuri pai? Mucharegedza here kuenda kunhamo nekuti amakore vari? Mucharega here kuti mukashedzwa kwatezvara kuti yei mabasa moti handichaenda mutongo kuti uyu ndikari Pamusoro. Kufambidzana kwandikuedza kutaura ndekwekuti kuti tidyidzane kana kuti ndimufambire achindifambira. Ah, Alright, hazvikwanisi. hamupe mombe agora kutaura chimwawa dai mombe muchiti nembudzi. Motive, motive yako iwe kunge kuuraya. Ini ndakubata pamotive. Dai wakaita ndaenda kuura mombe. Ite mombe mombe nembudzi. Handakuda kudzidza paminyama. Munoyananisa varoora venyu. Siyana nemishonga iyi. Amai ndai kumba ogara musha. Eh, nemari yake yedare yakuda Shandiso dzedare. Eh, nemari yedare yaashandisa. Zvese izvo zviri nguva yemumamenyu. Amukuru mai ndavhara mai makatara after mambo mai munobhadhara mombe. Pane musikana wa. Dimburai. No, ini ndandotongoda hangu kuti nemamiriro akaita chimiro zvaita zvakanaka kuti zvapatsanurwa. Ininiwo ndikazoona chinozowana mwana wangu nekuti pane Mwana wenyu upi? uyu musikana ndikazoona zvinozowanikwawo paari nekufamba kwenguva ndakuchiziva kuti ndo mamiriro akaita chimiro nematita. Musikana kurambidza kutaura. Mama madzokera kupreschool. Inini kana muri munhu mukuru kana mambo ataura mirai basa reni ndokubatanidza vanhu mukuda kutsvaga zvokukohwa vabvisire mombe nembudzi vaisire mbudzi mbudzi toda kuti munoite muve vanhu vakuru kusekamo ya dzidza sise nogara zvakanaka uyu nyanga akutadzira muwirirana naye wazvizwa traya zvinogona uza murume venyu hwana murume hwana Ndinoda kukubatsira sisi. Usaiswe pahunhu husiriwo nemunhu. Woziva usi Mwari. Mwari chete ndiye anotonga. Saka iwe usaendeswe pahunhu husiriwo nokuda kwemunhu. Ukatoshandisa mweya wakushandisa iwe wakuzvitongera. Regera Mwari kana achitongwa naMwari nokutadza kwake rega achina iwe umira uri paari pane zuva. Ukuziva kuti ini ndinoroorwa ndinganoroorwa pamuchato chete. Asi wakada kutonga zvinokunetsa. Regera Mwari vatonge. Tendai. Mandazi mako.